It is weird that a politician in a parliament 8,360 kilometers away in London is more concerned about the jailing of Jenson Timber and the 74 other political prisoners, including a 1-year-old child, than the clowns in the Chinese-built parliament in Harare. Asipere mushe muri Zimbabwe toona kuti vakomana vari kuLondon vomira in solidarity. Totoona kuti the British parliament vamuonawo mapictures vari kuadressa issue yaJemson Timber, the 1-year-old child nevamwe 74 vari muusungwa vakakepchiwa over a braai. Vari kuuya panapa chimira in solidarity. Taramira mashoko avataura kuti subscribe like utina on the bell icon. Tipinda pahindo pahopo chikonanyora achiti British parliamentarian Lord Oates asked a British minister about the abuse of human rights today in the British parliament. It would actually be weird if the Commonwealth readmitted a ruthless Mnangagwa regime that jails a mother with a 1-year-old child and refused mother the right to bury a child. Ndo mashoko anouya panapa achiexposwa nahopo chikoro ari very concerned achiti aiwa zvinhu zvakadai so hazvibudi. Commonwealth yafanira kutombori admita the government of Zimbabwe and ED Mnangagwa but this issue noda kuti mune human rights violations akanyanyisa munyika sezvamunongoona mapictures mamwe muri kuona video munomu tiri kuona kuti aiwa nyika tikuona kuti London iri kumira in solidarity vachiti aiwa zviri kuitika vari very concerned zviri kuitika nyika yeZimbabwe zvava out of hand. Tiudzai mafungiro enyu tichiona nyika yeZimbabwe ichibuda pamap ichinyatsa kutora the picture ichinzi aiwa mane massive human rights violations. Penya comment section medu mutudze mafungiro enyu musangana no subscribe like turn on the bell.